Client zviri sei hako hama yangu? Ndoda kuti nditaure zvandiri kuona mumafambiro ari kuita zvinhu mazuva ano, nekuti chimiro chatiinacho isusu semaZimbabweans chiri kutipa sleepless nights, nekuti nguva yatiri ino inguva yehondo, hatifanirwe kuti tirare. Ukaona munhu ari kuzvipa nguva yekurara izvozvi haasi kuona kana kunzwisisa zviri kuitika. Ndivo vaya vanozobudikira vachidhomoka zvinhu zvisina kana nemusoro, vachitaura zvinhu zvisina kana direction, vachiopoza kuri kuenda mhepo. Vamwe vanhu vachitora saidi iri, ivo vanenge vachitora saidi iri nenyaya yekuti havana nguva yekumbodigesta, havana nguva yekumboobserva, havana nguva yekumbopractizawo zvimwe zvinoda kuti zvipracticike munguva yatiri ino, nekuti izvozvi tiri muhondo. Ukaona munhu asati anyatsokunzwisisa chimiro chehondo yatiri, munhu iyeya zvakatomuomera. Anenge aine kodzero yekutombotora kunyarara chaizvo, aregedze zvake kutaura, nekuti mukuzotaura kwavo vanhu vakadaro ivavo kunotokonzeresa problem neconfusion pazvinhu zvinenge zviri pachena. Handitoda kuenda kure nenyaya yangu. Unoona pakati pedu vana veZimbabwe ndine mazwi andoda kuti ndimbotaura ndichikurudzira, nekuti vanhu vari kuchema vachiti signal, vanhu vari kuchema vachiti vageza ngavabudikire vatiudze. Ndakaona hama yangu DJ Holly achirwadziwa kwazvo achiti mudhara havasati vataura kubva musi wakasungwa dhara B. Tiri kukumbirawo kuti pavewo nesomething zvinotimotivheta isusu sevana vavo, kubva pane zvavakasiya vataura, kuti vagone kuenderera mberi zvishoma, kuti tigone kunzwisisa nekuona view yekwatiri kuenda. Akanga ari correct, izvozvo zvakanaka izvozvo, handiti munozviona, nekuti imwe nyaya yatiri kuchema nayo iyoyo yekusungwa kwakaitwa mumwe wedu dhara B, achisungirwa nyaya isipo. Munhu akandozviita hand over kumapurisa, achiti aende kunonzwa zvaari kudaidzirwa, then vachibva vatomuti tatokusunga. Mumashure mekumusunga kwavakaita vanhavo, vakamurambira futi bail musi wekoti. Of which bail racho it's unfair kuti anonzi anopiwa bail, nekuda kwokuti hapana nyaya inokodzera kuti munhu anganzi anopiwa bail, nekuti nyaya yakasungirwa haizi mhosva. Handiti munopaona zvekuti pakauya vanogona kuvhunza mibvunzo yakapusa chaiyo chaiyo, inogona kutadza kupindurika, asi mibvunzo iyoyo ichitadza kupindurika, at the same time unoona pachinzi munhu akatosungwa. Anosungirwei? Nekuti nyaya yacho haina kwairi kubva, nyaya yacho haina kwairi kuenda, haina kana musoro. Handiti wazviona? Asi izvozvo zviri kungosungisa munhu obva anzi haapiwe bail. Pamusoro pazvo vanoti ivo vari kuda kuti vazomupinza mumatare towards kupera kwemwedzi uno, yatizive kuti vada kuti vazoite sei naye. Iyoyo haisi mhosva, endi inyaya yekuti inongotipowa pakuti mukomana akavharirwa dhara B, but chakaipa chekuti vamuite chinonetsa manje, nekuti vakada kuti vamuite chimwe chinhu chakaipa vanomuita vachiti vari kuita nekuda kwei, nekuti dzimwe nyaya dzavari kuda kuedza kumumanikidza kuti adzimiririre nekufungidzira kwavo hadzizive, hadzisi dzake.
ndedzemunhu wavasiri kuona kuti aenda ari kupi, akaenda kupi. Handiti mazvona. Saka izvozvo hazvigone kunenge kutori kupenga kwokupedzisira, kusakwana uroyi hwemasikati chaiwo chaiwo, kana kunzwa kuti he vazomuuraya, vazomuita chakati kana kuti kuita sei. Vanenge vachimuuraya vachimuti kudii, varikuda kuti vamumanikidze here kuti ataure zvinhu zvaasingazivi. Saka kana asingazvizivi anenge achizotaurei achiti kudii. Handitiri kupaona. Saka hazvitomeki kana sense, and it doesn't worth any punishment towards mukomana weDarabi. Wazviona manje. Chinhu chiri kunetsa pakati pedu vana veZimbabwe. Tine dambudziko 1. Vageza vacho vatiri kuchemera nhasi kuti vatipe signal. Ivo vachiona musocial media mutiri kubudikira tichitaura nhau imwe chete, asi tiri kudhonzerana. Vamwe vari kuti ngazvifambe so, ndo zvinobvisa vaMnangagwa. Vamwe vachiti ngazvifambe so, ndo zvinomisa ZANU-PF kuita zvairi kuita. Vamwe vachiti endi takawandisa endi tiri kutarisa nzira dzakasiyana siyana, tichidhonzera kwakasiyana siyana. Saka vageza vacho vachipa signal vanopa ani? Ndine mubvunzo vana veZimbabwe, ndine mubvunzo ipapo. Handiti muri kupaona. Tofanirwa kuita zvimwe zvinhu tichionesana, tichidzorana pamwe chete nekutsurana, ndokuti tigone kushepa chinhwani chinogona kuti tive nemovement. Nekuti hapana movement kana tichiri kuita zvatiri kuita izvi. Tinoramba tichingotendera panzvimbo 1, tichingonongedzerana. Uya nekuno, mumwe akati aiwa ikoko ndaona kunge kumberi kune munzwa, mumwe akati uya nekuno akati aiwa nzira yendinoiziva ine makomba, mumwe obva ati uya nekuno, kumwe obva ati handikutevereyo nekuti iwe uri bofu, mumwe obva ati uya nekuno, obva ati iwe umbori ani handikuzive. Saka zviri kuitika pakati pevanhu vane chinangwa chimwe chete chekumisa matongerwo ari kuitwa nyika yedu naMnangagwa nevanhu vavo, hazvigone kutitungamirira kana kuti kutipa nzira isusu yekuti tigone kuita zvatiri kuda. Saka tichidaro, mukudaro ikoko tiri kuzowanikwa tichivapa simba rekuenderera kumberi. Izvozvi izvi muri kuona vamwe vanhu vachiri kutoimba ana 2030. VaMnangagwa vari kunzi vari kutotaitena masecurities avo, even vari kukomberedza vachiwenga nemumwe maextra surveillance ekuti, nekuti vari kufungira vachiwenga kuti vari mukati menyaya dziri kutaurwa nevana veZimbabwe, nekuti pane dzimwe nguva dziri kutoburitswa zita ravachiwenga zvichinzi ko zvavakanga vanzi vachazopinda mukutonga chii chakazoitika. Vana veZimbabwe ndo zvavari kuvhunza, hazvisi wrong izvozvo. Handiti muri kupaona. Nekuti vamwe vanhu according to their view vari kuti isusu taiziva kuti vaMnangagwa vane temu yavachapusha, vobva vagumira pavanogumira, vachivenga vobva vapinda. Otherwise pamwe zvimwe zvingadai zvakachinja, vaMnangagwa vangadai vakaplayawo role yavo, vakabuda vopinda vachivenga, tichiona kuti role yavo ndeipi. Handiti muri kupaona manje. Saka nekuda kwokuti utongi hwenyika hwakazoramba huri hwemunhu mumwe chete, pamusoro pazvo kusvikira pakutoitika zvimwe zvinhu zvakazopedzisira zvatova zvinhu zvakanga zvisina kunyatsokurongeka, zvaakukonzeresa kutoti nyika itoira mugomba yende kumawere. Ndizvo zvinhu zvaakushungurudza vanhu vachiti ivo vaMnangagwa vakazorambirei vari pachigaro. Kwaivo vaMnangagwa sei vari kuratidza kuti varoramba vachida kuendera mberi nechigaro? Ko nyaya takanga tichiziva isusu tese sevana veZimbabwe kuti vachazosiyira vachiwenga yakazoperera kupi? Sei iri kuratidza kuti iri kuraswa izvozvi izvi munguva yekuti vachiwenga vacho ngavachipinda yobva yaraswa? Muri kupaona. Ndevamwewo futi vari kutaura nyaya iyo vachita iwo semaonero avo vari kubva vati ungati ndipo pari kutangira kudonha kwenyika ipapo. Endi zvichibva zvapa chiratidzo chekuti vaMnangagwa havasi kuda kubva pachigaro. Zvichibva zvapa futi picture yekuti vaMnangagwa vanenge vasiri kuda kuti vachiwenga vatore chigaro, vari kudzvanyirira vachiwenga.
handiti muri kupaona. Saka zvinhu izvozvo zviri kuita kuti vana veZimbabwe varwadziwe nekushungurudzika, nekuti kana magariro atiri kuita mukati menyika yeZimbabwe ari kurwadza, ari kurema, hakuchisina basa rekuita. Kana mabhizinesi madiki zvawo ekuisawo chikafu patebho hapachisina. Zvinhu zvese zvaparara, misika yava kurambidzwa. Varimi vacho vanotengesera ani zvavanorima. Ndopamunotanga kunyatsokuona kuti ZANU-PF iri captured, haina musoro. Handiti mazvona. Saka tiri pakudare ipapapo Kuliend nevana veZimbabwe, toda kuti tionesane panapa. Zvinhu izvozvo zviri kutikonzeresa kuti titadze kuva nechimiro kana nedirection yekwatiri kuenda. And pamusoro pazvo, especially nyaya yekurwisana kuri kuita vanhu vane agenda imwe chete, inoita kuti zvinhu zvenyu zvitadze kuva nekwazvinoenda. Comrade Nyoka yeMabhunu vari kutaura zvavari kutaura zviri so positive. Unoona mumwe munhu achiva crash, achivatuka, achiti akazodai. Handiti muri kupaona manje. Obva ati inini ndiri kuona sekuti izvi munhu obva anzi na mukoma Jeff Judah mubumbwa, musamuteerere. Mazuva ano hatichateerere mabumbwa, taakuteerera mashona. Hakuna mabumbwa achazobuda mukati menyika yeZimbabwe. Iwo mukoma Jeff Judah naye vanotombotaura wani, asi paripo pamwe pano pavanoita sekunge vari kudzorera vamwe vanhu kumashure, nekuti tese nemabumbwa iwaya avari kuti mabumbwa nhasi, hapana munhu ari kurarama aine mufaro pakati pezvinhu zviri kuitika. Hapana munhu asiri kutambudzika, kuva biti mubumbwa kana kuti mushona, zvakangofanana. Vanhu vari kutambudzika mukati menyika yeZimbabwe. Angave mundevele ari kutambudzika munyika yeZimbabwe, mutonga ari kutambudzika mukati menyika yeZimbabwe. Handiti muri kupaona. Saka chimiro chatiinacho hachizi chekutanga tasepareta vanhu. Handiti munozviona. Uye hazvikodzere kuti isusu tigare tichitaura kunyanya mazita emarudzi evanhu, tichitaura kuti marudzi ndo akonzeresa kuti Zimbabwe iwire pasi. Ko idzo hama dzedu chechedzo, tisingataure kuti alright, vamunangagwa ngatiti sezvamuri kutaura mukoma Jeff Judah mobva mati mubumbwa, tazvinzwa, hapana chakaipa. Zvakanaka muri kudisclose information inofanirwa kuzikanwa nevanhu. Semaonero yenyu kuti vanhu vanofanirwa kunge vaine iyoyo, kuitira kuti vagone kunyatsonzwisisa nekuziva kuti zvinhu zvakamira sei. Hatisi kukurambai, asi inini ndiri kuti ko idzo hama dzedu dziri kuvatsigira dzisiri mabumbwa, hama dzedu chechedzo, vangani vanhu vari kutsigira Munangagwa vasiri mabumbwa? Handiti mazvona. Zvichireva kuti mhosva mukoma Jeff Judah ndoda kuti ndivabatsire ipapapo, ndichivaonesa futi kuti mhosva haisi kunyanyira kumubumbwa kana kuti kumurudzi kana kuti mumarudzi evanhu. Mhosva iri kuwandira kuvanhu vari kuvakiridza nekusimbisa vanhu, vasiri kutonga nyika nekutungamirira vanhu munyika yavo zvakanaka. Ndo mhosva imwe iyoyo. Saka haizi nyaya, inini semaonera ndiri kuzvita, nyaya haina kunyanya kuwandira kumarudzi. Ini ndiri kuona sekuti nyaya iri kuwandira mukusimbisana kuri kuita vanhu nemarudzi avo akasiyana siyana, nekuti ipapapo mukatotarisa kunotori nemamwe mandevele asi tomborina kana moyo nemamwe mandevele vari mukati mechikwata ichochi ichi chava Munangagwa. Motori nevese vemarudzi ese, kana kwaMutare uku kwese kupiko kwamunotako, kana kuDarwin unoona kutoti mumwe anotobva kuDarwin, mumwe anotobva kwaChiweshi, mumwe anotobva kwaMurehwa, vamwe vari kubva kwaMutoko. Vanhu vese ivavo ihama, vanhu vemuZimbabwe, asi vese ivavo vari kuisa munhu iye pamberi vachitomuti anofanirwa kuramba achitonga beyond 2030. Handiti muri kupaona manje. Saka nhau haisi nyaya yemarudzi semaonero andiri kuzviita. Hazvina kuipa kutaura kwenyu kuti he marudzi, asi nhau haisi nyaya yemarudzi, inyaya yevanhu vakafoma group rehutsinye,
gurupu rechisatanism rechiterrorist vakaterroriza nyika. Zvinondishamisa kuti vaMnangagwa nevanhu vavo havatokwane upfumi huri muZimbabwe. Vari kutoona kutoti isusu tiri kuvatadzisa kuti vanyatse kuhudya, vada kuti isusu tibude tese pamwe, otherwise ndokuti vakwane nyika, kurarama munyika ine minerals ari over 60. Havasi kutokwana, homwe dzavo hadzisi kuzara, havasi kutoguta. Handiti mazviona nevanhu vavo, vangave mabumbwa, vangave masena, vangave manyasarandi, vangave mashona, vangave mandevele, vavainawo mukati megurupu ravo imomo. Saka haizi nyaya yevanhu semaonero andiri kuzviita, inyaya yekuti tiri kufanira kuti tibatane isusu. Mashona acho nemabumbwa edu isusu ndeedu mabumbwa iwayayo. Handitika hatifaniri kuti taure tichivadzikisira. Those people are Zimbabweans, they are purely Zimbabweans as for now. Kutotaura chokwadi chaichaizvo, tisingadi kana kumbonzvenga kana kupotererana. Mazvinzwa zvinhu zvikanyatsofamba zvakanaka, there's nothing chinogona kupindira pakati pedu isusu chichitimisa kuti tigone kurarama zvakanaka nevakabva kuMalawi, nevakabva kuMozambique, nevakabva kuZambia vachiuya muZimbabwe, vanova ndo ama-citizens nhasi. Izvozvo hazvititadzi kurarama zvakanaka tichisheya nyika yedu tese tiri pamwe chete. Handiti muri kupaona manje. Saka ngatimbobvisai mazwi anoita kuti isusu tidzikisirane, kana kuti tinzwe tine kakusadanana, kuti vamwe vanhu vanozoshaya kuti asi isusu timbori papi, hongu tiri kuda kutsigirana nevamwe, asi isusu tiri kunyatsokuiswa papi. Handiti muri kupaona. Ngatiumbei nekuvaka chinhu chimwe chete. Remember that nyika iyi even ichirwirwa munguva yehondo, vanhu vatiri kutaura nhasi tichiti mandevele, mabumbwa, tichitaura tichiti machiichiti mashona, vanhu vese vava vakabatana vakarwira nyika iyoyo kuti izonzi yabva mukati meupambe pfumi. Ndiri kunyeda here nhai vana veZimbabwe? Saka izvozvo tinogona kungozviita tichirarama munyika yedu yakanaka. Handiti pakangobva system yekuti kumberi kana kuti muparliament munogara vanhu vanofoma gurupu ravo rekuda kuita udyire, vari selfish, hazvina kana kutomboipa kuti tigare tiri vanhu vakasiyana siyana munyika medu isusi, munyika yeZimbabwe, despite kuti pachigaro paenda munhu anobva kuMalawi kana kuti kuZambia. Izvozvo hazvina basa kana zvinhu zvichinge zvafambiswa nenzira yakanaka. Kana simba riri muvanhu, muZambian iyeye anotogara zvakanaka pachigaro ipapo, achiziva kuti ari kutungamirira vanhu vari munyika mavo vasingadesina basa, vanoda nzira negwara rakanaka rekurarama mukati menyika vaine rusununguko. Handiti muri kupaona? Hazvina kuipa semaonero enyu, chero mukazoti mimi aiwa takuda kuti nyika itungamirwe nevaZimbabwe. Handisi kuti inini ndiri kukrasha mapoints enyu kunyanya kwamuri mukoma Jeff Judah. Handisi kukrasha izvozvo. Ndiri kuti pari zvino vanhu ngatimbobatana. Handiti muri kupaona? Uyu hanzvadzi yangu uyu Chimhama uyu, ndoda kuti ndimbotaura newe zvishoma hanzvadzi. Usave munhu anoshifta une direction yakati nakei zvakanaka naka, but unofanirwa kusimba nekuti hondo yawakapinda iyi ine machallenges. Ndoda kuti ndikutaurire. Saka iwe usabviswe pakuva positive. Positivity yako ngaitorambe ichiwedzera, iva neconfidence pane zvinhu zvauri kuita. Handiti mukutaurana kwauri kuita nemamwe makomrades muchionana, nekuti remember that imimi mese mukoma nyoka yemabhunu, sisi Chimhama, mukoma Jeff Judah, nevamwe vakadaro, including inini wacho futi. Handitika chinhu chandiri kutongokumbira ndechengoti ngatizive kuti kwatinoda kuenda kumwe chete. Saka mukutaurirana dzimwe nyaya, endai kuma-inbox, musati mauya kuzotanga kukarara muchiudzana mamwe mazwi anoratidza kuti hamusati manyatsogadzikana. Signal yacho inouya sei pakati pedu? Handiti murunzwa zvese zvananga ndichitaura izvi inyaya yekuda kuti ndigone kuonesa vanhu view yangu yandiinayo pamusoro penyaya dzesignal iri kuchemerwa, plus kubudikira kwaageza. Vanobudikira sei kana isusu takadai? Tinomurwira sei iye Dara B kuti agone kusunungurwa achibviswa mujeri? Isusu kana tichiri kutanga kungokangazhana tiri pano pasocial media, zvinhu zvacho hazvibude. Handiti mazviona? Saka isusu tisu tiri kutomisa
revolution yedu kana tichinge tichiri kuita pazvinhu zvakadai so, kana tisati tabatana, Vageza vanobva vashaya kuti ndinodaidzira signal yacho kunani. Vamwe vari kutotanga kutoponda ponda vachitokrasha. Nelson Chamisa, musadaro, musadaro. Ndiri kukumbira mese pamwe chete nemumadhara edu vatungamiriri vedu imi mumawo veterans, ndimakatirwira. Kana mukaona paine mwana anenge adarikira atadza kunyatso kufamba zvakanaka kana kuti ari kutadza kunyatso kunzwisisika, chimbomirai kuisa mazwi anenge ane kuranga nekumhura zvakanyanya pakati pevana. Ngatimbofokasai nechinhu wani tiri kutokumbira imi titungamirei, tipei nzira, tikorektei imimi kutaura kuti iwe nhingi mafambiro auri kuita nematauro auri kuita kana kuti zvinhu zvawakamboita usazozvidzokorodza ndizvo zvakatisisa panapa. Kufanana nekuti ngatiti let's say muruda kutaura nemunhu akaita saNelson Chamisa achiita zvinhu zvaakaita zviya yaive iri senzira yakanga achifungidzira kuti ndinogona kuita kuti zvinhu zvigone kuenda kunomira nenzira yakanaka. Saka haafanirwi kuti ataurwe achiita sekunge anorohwa zvakanyanya. Mudzorerei muchimupinza munzira kuti iwe Nelson Chamisa pawakatadza ndeapa neapa neapa neapa. Saka izvozvi zvichimbomira udai kana kuti famba wakadai mira nevamwe uchipinda muchimwe chete nevamwe uchidai so. Ndo zvinhu zviri kungodiwa chete izvozvo. Titange tambosungana pachisungo chimwe chete, kana kanga taane chimwe chete isu chatinenge taenda kunomisa manje, muchazviona zvichiita izi kuti signal igone kubudikira. Nekuti izvozvi ndichitarisa semaonero angu, Vageza vari kutoshaya kuti signal yacho voisa kuvanhu vapi, nekuti vanhu havasati vava vamwe chete. Saka ticharamba takamirirwa kuti titange tava vamwe chete. Isusu nekusaona nekusava nefocus taakutanga kupandukira Vageza vacho futi. Isusu tiri kutadza kugadzana. Vageza vakasiya vatitaurira isusu. Handiti muri kupanzwa. Vakati batanai mumirire signal. Takabatana here? Ndo mubvunzo wangu wekupedzisira wana Zimbabwe. Takabatana kwacho here? Nekuti zvandichiri kuona apaka. Zviri kutoita kutoti ana mebho chinomona vafambe vachitaura zvavanoda. Nekuti vachiri kuona level yatichiri isusu. Kuti hatisati tasvika chaipo pekuti tigone kuenda kunomira nemumazwi akataurwa naVageza. Hatimo mune zvakataurwa naVageza. Tiri kuita zvedu zvekunetsana, tichingopomerana. Vamwe vachiri kupomera maveterans, vamwe vari kupomera maopposition leaders, vamwe vari kupomera chii. Ngatimbomirei kuita izvozvo ndokuti Vageza vacho vagone kuzoisa signal, nekuti tiri kutoona kunge tisu takutokonzeresa delay yesignal nekuda kwezvatiri kuita chete. Isusu vanoitaura kunani, tinopinda even munganzi mustreet macho tinomupinda sei, nekuti zvizvi hatisati tagona kutarisana face to face. Hatisati kutombogona kutarisana face to face tichiri kunetsana. Saka inobuda sei signal yacho? Vanopiwa signal yacho ndevapi vana veZimbabwe? Nekuti Vageza, regedza ndidzokorodze, vakasiya vataura vakati chisarai muchibatana makagadzirira signal. Saka takabatana here? Ndo mubvunzo wangu iwoyo. Ndapedza hangu kutaura zvangu, audio yangu ngaisvikewo kuhama dzangu vanove muZimbabwe. Musanditori neimwe nzira, handigone kuzokutaurirai zvese zvakanaka zvamunotambira, asi ndiri kuedzawo kuti nditaure ndichida kuti ndionesewo vanhu maonero angu andiri kuita. Saka kana paine zvandinenge ndisina kutaura zvakanyatsokunaka ipapo, haizi nyaya yekuti tirwisane. Munodzoka panapa mondikorekta kuti zvinhu zviri kufamba sei, asi ini ndiri kuti ngatibatanei, ndokuti tizogona kuzosimudzira chinhu chinonzi signal. Kana tichinge tachitambidzwa chimwe chesignal, flag yesignal tinoda kuti tizoisimudza zvakanaka kana taitambidzwa tichibatsirana, nekuti inotiremera kuti tiisimudze flag iyoyo kana tichiri kuita zvatichiri kuita panapapa, nekuti kunyatsokunzwisisana mukutaurirana hakusati kwavapo. Saka kurumidzai kuita chimbi. Matononokera Vageza vakamirira vanhu vakabatana kuti vavape signal, pati vanhu muri kunonoka, muri kudhileya ndimi. Afterwards mouya futi panapa muchichema muchiti signal haisi kubudikira Vageza. Vageza vakati ndichabudikira nesignal. Havana kuti ndichabudikira kuzoti kana paina asungwa ndozotaura ndichabudikira. Vakati ndichabudikira ndakutoisa signal. Asi zviri kuitika zvacho manje hazvigone kuti vanhu vapiwe signal nekuti havasati vapamwe chete.